Urubaruke ichi. Anditi zvemara ini muno. Ndipoja vanhu bro wabuda. Wati kudi kuti. Nyaya yokuda. Taura kanyaya yako ya Mwari. Oya ari kundichimhingiri ndo. Mwari. Namba dzatichi. Ndo ariko. Mishonga iriko. Asi pane mishonga inonzi ahiko kuna Mwari. Udzisa. Uzashora upe kutanga stage. Ora chimomira wakadaro. Jana zita nyuna. Amegargarana. Junedi. Vachiplato nyaya kura. Uya akugarira. Amirando abesi. Yogare rasta usatye. Ndokunozi kubuya mupenyu. Andusatye rasta. Wati kudini? Iwo waita zvemushonga iwo. Zveguchu. Ya guchu remudumbu. Sick. Musana unorwadza. Majames kuduku. Zvese zvinonetsa handiti. Asi pane zvinoda Mwari handiti. Galopina mashure mekwa hazvidi guchu kana mishonga handiti. Pane zvinoda Mwari zvisingadi guchu. Mato andito waipa vanhu mushonga kana kumisa mushini. Ndakazoregedza. Kwenda. Aiwa. Uro nditaure ndakananga kuti tiri kuda zveguchu kana chiripsana. Oh. Chichakaitika udore. Ya guchu ipapo ndikagona kuita sokutsaura nguri. Inini guchu ndogadzira remudumbu chete. Asi rimwe rekuti uri kunzwa mamhepo ari kukunetsa nemunyama yekuti pauri kushaya basa kutsvaga basa izvo zvakuda munhu anopfugama because guchuka it's like a period rotorwa nemunhu ari kurwadzwa remudumbu. Handiti omwa asi kana waita muroyi akuvinga kana kuti imhepo yawafuridzirwa nehama yako handiti ari kukanganisa kufamba kwako upenyu iwo chaufana kuita kupfugama nemabvi ako kuna Mwari wakatasa mabvazuva opfugama otaura kuti chi Mwari ndibatsirei ndikurwiswa nevavengi vakati handikwanisi kurwa navo nekuti mishonga yekubata ika yechivanhu uchirwisa muroyi ka inonetsa kuti ukunde muroyi because haukunde muroyi nekuda kwekuti chi muroyi ari hwanika wamurwisa nhasi ka iye ane shamwari dzake handiti unzwisa zvaine shamwari dzake ka shamwari dzake itori more than 100 unzwisa shamwari dzemuroyi more than 100 than iwewe une shamwari kana 10 kana 5 saka zvaune shamwari 5 ka hauzokwanisi kurwisa muroyi saka nekuda kudaro ka ndopatinozokuudza kuti pfuga sichi Mwari ndiani chisavatipane izvozvo department iriyono because department iri rakanyanya kukoresesa stereo kupfuura guchu remudumbu saka iwo varegere izvi nenyaya yekuti wanga warealiza kuti Mwari akakosha kupfuura zvinhu. Yes. Ende Mwari haadi izvo. Yes. Mwari haadi izvo. Izvo hatozvidi izvo. Saka waizviwana kupi izvi pekutanga pacho akakupa pfungwa dzekuti uite zvekumwe kuzozviramba kwandakaitaka ndakazviona kuti uzvitanga wakazvitanga ndakazviona through midzimu mwe yevakafa vekwangu madziteteguru vakafa kare vaigona kunge vainamata kana kuti vaigona kunge vairapa vaita chiremba kare saka kufa kwavakaita mweya yavo yakapfuka pandiri semwana anga asara padzinza reropa ravo vakati ngatigare pamwana wedu uyu tiita se titaridze chibasa kana kuti shungu dzedu dzatakasiya panzira dzezvataiita handiti tiratidze vamwe vaone handiti vaona voziva kuti asi kunoona chiremba kawo saka iwo wangoerekana wakurapa erekana handina kuerekana ndakurapa asi zvinhu zvakatanga kuuya nekurota first stage yekutanga ndakatanga nekurota handiti 2000 ndikangoti the fall of 2000 handiti the fall of 2000 zvire chizvo kurara kupera kwegore ra2000 okay kurara kupera kwegore ra2000 takuda kupinda muna 2001 ndopa zvakatanga ndakurota madreams akauya ari madreams handiti ndatanga nchirota nchiona dzimwe nguva ndairota tichiona kana tichifamba musango handiti ndoona maruva ndoona kana kuti maruva akabwinya
kabluma handiti ndogona kurota kana mbambaira dzakatandira musango dzakaita kunge dzakangomera dzega musango dzakatandira dzakabluma dzichiflowa dzichienda ndogona kurota kana kuti maflowers nemiti iri green ndiri musango muri green situation iri green zvabuda izvozvo ndobva ndatanga kurota stage yekuti ndakurota ndichitonge ndiri mumvura pasi pemvura ndichitonge ndikuona makudo netsoko ndichitonge ndikuona makudo netsoka zvabva ipapo ndabva pamakudo netsoko ndobva ndakazotanga kungoti ndakarara soka ndaingoerekana ndangotanga kungonzi ndakakotsira zvezvo ndaingoona ndichingoti uri kuona mutu ndotarisa ndaingoti ndatarisa futi ndikuhope handiti ndakutoona mutu wacho ndoona wakamisikidzwa pamhepo unenge wakamisikidzwa sepamhepo usiri pasi apa unenge wakamira sepakati apa pamhepo uchiona midzi wacho nemaruva awo nezvanobereka uchitoona muti iwoyo waona muti iwoyo nezvanobereka ubva udzwa kuti muti unoramba mudumbu waudzwa kuti muti unoramba mudumbu ubva utora tora mudzi tora pazasi apa zvakadai wepakati unozorapa uchidai unobvisa hembe dzako usara usina chinhu chawakapfeka saka wakabisa hembe manje hauchisi kuita chiroyeri ichi ndouroyika paunotangira mira tikuenda mberi tikuenda mberi hatisati asvika panozodziwa uda kutanga kuita muroyi manje mira tikufamba handei saka uratidzwa nditi waratidzwa muti mudumbu uyu handiti tora otsenga iwewe unzi tora tsenga otsenga mudumbu mako mune muchirwadza zvezvo zvaunonzwa iwe kuti mukurwadza nditi utsenga ubva wanzwa mudumbu matopora usina hembe hembe wanga wapfekera unotanga wachera muti uyo handitika pane imwe miti yacho pane miti yawaiudzwa unzi unochera usina kupfeka kozoita imwe miti yawainzi unochera wakapfeka handiti saka imwe miti wenzi waizviudzwa kuhope kana kuti waitozviita wakatozombozviita ke zvimwe ndakazviita handiti ndichitozviita handitika ndatorota festa ndobva ndazviita zvimwe ndozvirota ndobva ndatadza kuzviita ndatadza kuzviita ozoita event yekuti ndaibva ndazotanga kurwara handiti ndatadza kuita zvandii ndazi ndiite zvezvi ndatanga kurwara ndozotanga kuti kuchii chiri kundirwarisa ndazoziva ndozofambira kudi ndozogadzisa ndotanga kufamba kudi kuti nditange kuita basa rangu reri basa rako ripiro rekurapa iroro saka wanga wari ng'anga iri ina ndiri chiremba saka iwo zvekurapa wazizwe vachidatii hanzi ndandiri chiremba ndanding'anga ina dziri muklasi yen'anga kuri n'anga ndoziva kuri n'anga nechiremba handiti muzere vakomana saka izvo kazviregererei zvekurapa izvo because nina ndooni chakazoita kuti ndiregere kurapa ka ndakaona kuti ndichazobva pastage yekurapa wakatya kuenderera kumberi ndakati ndakaona kuti kubva pakurapa kwandiri kuita kwako ndichazopedzisira ndakudaunzi ndakaona kuti ndichazopedzisira ndaudzwa unzi iwewo kuti unyatsoita chiremba che anonzi chamakwingwingwindiriri wekuti anozozikanwa unzi anonzi chiremba ka chibva watora ichi uise apo saka ndo zvandakaramba izvozvo ndakaramba pamberi pamwari kuramba kwandakazviita handiti ndokwakazoita kuti ndizokwanisa kuzopona saka midzimu haisi kutsamwa here nezvauri haisi kutotsamwa bozi midzimu chinodzi midzimu imwe yaive kafa vekwako vaigona kunge vari nezvavaiita kare tsamwe zvavo kana iwo ukaramba kuti uchada izvo asi iwowo inzwaka foni yangu iri panapa wafonerani iwe inzwaka ndipo 5 rand havatsamwe kana kunge iwewe wakavaramba obva wasaina kuti ndakurambai vadzimu ndakuda Mwari vadzimu imimika muri biased pakuti munozotengwa futi nemumwe ari panyika seni mubva manzi takukupa doro iri imwa mwana wako atadza kupa doro takupa iwewo doro iwe isusu tiri doro iwe simba toni uchitipa isusu mari munotengwa vadzimu manje Mwari atengwe handiti saka ndakabva ndati inini this better famba naMwari siya mudzimu because mudzimu unokurasisa pakupedzisira vadzimu vanotengwa vanotengwa vachibvuma
kana nemishonga kana nemari pasina kutengwa hapana mati vadzimuka iwewe hauvatengi iwewe handiti unzwisa iwewe pachako hauvatengi vanouya kwauri vachiti mwana wedu tomuda uyu toda kumuchengeta toda kumupa kuti agoita chiremba agofamba achirapa vanhu musoro unorwadza asi ngadai handidi asi manje satani manje anoti handidi kuti uite izvozvo because anoti ndoda kuti uroyi satani anoti ndoda kuti uroyi saka iwewe anokutuma kuita n'anga mudzimu unokutuma kuita chiremba handiti unzwisa satani anokutuma kuita n'anga saka vese vari tufuta vanotengwa vapiwa mudzimu nen'anga vanotengeka zvese klasi iyoyo zvinhu izvo zvotengeka asi mwari hatengeki unzwisa inda mwari asikatengeki imboti explain yes mwari hatengeki pakuti aiwa wakagara pasi ndanzwisa ndakasombomiroka mwari hatengeki pakuti ndiye the real one creator wezvinhu zvacho zvese zviri under sun nemunhu saka iwewe majeka kuti uchitenga mwari majeka unofanira kutotanga tomboti uda kutenga mwari iwewe kuti uda mari yekuti uda kutonga nyika yese handiti iwe ufanira kunge une mari yekuti watenga kana kuti africa yese but ona kasha iwe uri kutaura kuti mwari ndiye akasika zvinhu zvese uroyi hwacho mishonga dzacho zvitendero zvacho saka sei muri kuzosiyanisa kuti izvi zvakaipa izvi zvakanaka muri kuzozviwana pavo unoona chii chatiri kuti zvakaipa izvi zvakanaka isu chatiri kuti zvakaipa izvi ndezvipi zvakaipa manjeka chivanhu handiti takamborarama nacho ndifunga kubvira kuma-19 chakuti kubvira chero jesu achizvara jesu anauzvarawo ma-19 chakuti hatizive edu yo chivanhu ona chakatanga ma-19 chakuti tombodaro tomboti chivanhu chakatanga kuma-19 handiti asi chivanhu ichi kutanga kwachakaita nekubudikidza kwachakaita kuti chiripo kuchizonzi futi kuna mwari time yaive kuchiitwa chivanhu vamwe vaiwanikwa futi vamwe vachinamata mwari uku vamwe vachiita chivanhu handiti asi tikatarisa unoona kuti vanhu vazhinji time iyoyo vakabva vati hatoda chivanhu handiti vaenda kuchivanhu saka chivanhu ndo chakabva charamba chizemberwa kusvikira izvezvo zvatitori nanhasi izvezvinanhasi chivanhu chichiri kuitwe vazhinji vari kuchiita asi vazhinji tatendo chivanhu chii ndokutedzera mweya yevakafa vekwenyu ndochinonzi chivanhu vanhu vachiri kuzviita izvezvi vari kuzviita vatiri kuona tiri kuti uchiemera ivavo kuti dai vambouya kuna mwari bhozi mwari wacho izvezvi ndingangoti kwaari kuwanika idziko 1 mire mudzuka chazvakaipira unozoti chii chazvakaipira chivanhu ichi chiri kuipira pakuti iwo andinoti ndikutora ndinoda kugadzisa mukuwadza nditi wapedza izvozvo uchaita muroyi achakuroyewo akuroyaka iwe uchati uchamurwisa wobva mugona wobva mukunda ndokunoti mugona nditi wamukunda iye achabva aenda kune shamwari yake inoroya futi wobva ti iwe uchimbonipa mushonga joni yada unetsa ndambomureva nezura abva ndikanganisa saka iwe nhasi chimbonipa mushonga disiteba joni timborowa pakati adaroka obva ati oenda kushamwari yake nditi aenda vanodzoka nditika iwe uri kuita chivanhu nditi iwe uri kuita chivanhu nditika mironzi iwe kuita chivanhu uri korekta nditika uri kuita chivanhu chokuti uri kuziva kuita chivanhu chako asi kuita chivanhu chako kwachoka hauna chakakutsigira pachivanhu chako uri kuita unge unacho asi hauna manje bhozi chiripo zvakafanira kuti mweya yavakafa iripo yakamira asi yakakumirira iri yakukurwira nditika zvaida kukurwira mweya yavakafaka iwo panguva yakurwisa nevavengi vako uye muvengi wabva uya aine supa mushonga unopfuura wako supa mushonga manje obva kutenga vakakumirira vaikwako vaive obva ti aiwa musamirire duku mirirai nini ndini ndakasimba mirai uze mira unipedze obva ti mirai ndini ndakasimba mira tirove duku asi kuziva zvaari kuita apa vikwako obva watobhaisika ipapo obva watomirira uyo akashata obva warova wekwavo vatouraya mwana wavo wanziza inzodzi mira
watouraya mwana wavo uzisa watouraya chi mwana wavo waunga wakapfumbamira asi vatomurayisa through satani auya vatenga saka tichiti Mwari hatengeki nekuti Mwari anopfugamirwa achitaurwa naye once ukateedzera temu inoda kunamatika Mwari ende unobva uziva asi ukati Mwari hatengeki ndinotadza kuwirirana Mwari hatengeki wozi ndoona nini machechi machechi akawanda asi Mwari yeye asi ndongirozi yakadonha kudenga ndosatani uyoyo akwata satani aiwa ndongirozi yakapandukira Mwari yeye Mwari ndakudzinga mira mari dzechegumi zviseizvokwawaitenda ndokunobva ngirozi yakapandukira Mwari wozi zvinonzi nyango kana mana sei usingabvisi pane ngirozi yakapandukira Mwari handiti ndo yakadonha nditika ndiyakabara zvese izvi saka yabara zvese izvi iwe chiregedza kukonfisika nezvizvi zvese zvakawanda kwazvo izvi iwe chikozoti kune ngirozi one yakapandukira Mwari ndiye satani saka ndiyakuuya nezvese izvi ukaona chese chinoblinga pameso pako chichiti ita izvi unakidzwa nechi iwe uchizoda unakidzwa nachuka unogona unakidzwa zvo zvaunenge uchida asi hazvisi correct hachisiricho iwo Mwari ari kuti famba so enda so iwe kudzeka ukuenda kwasatani saka wozi unogona kuti Mwari ari kuti dai so vari vanhu vari kutsvagawo zvoma ana mupiri wawo drink nawedzera pamarengo vari vanhu vari kutsvaga mari nguva tiri kurarama yakawa vanhu vari kutsvaga mari nyika iri kuchemerwa kwadziwa kuti ka dai tatombofunga dzimwe varume ka tatopfugama kutokumbira Mwari Mwari muri kutsoro kudenga ka dai matiita kuti nyika yedu kana makuitika bongosuzo kana chinouya makuzoparadza zvakaipa zvese ka dai Mwari matichengeta vana venyu tararama nekuti zvatiri kuona varume zvikuuya nezvekuti ka Mwari ari kutouya kutongotsama kuti ndakutomboparadza zvikuitika panyika yezvida zvinyowani bhozi manyanya kuti uyu ari kubata chake uyu ari kubata chake hapana nobvunzwa ingakoti ande zvanoda hapana nokutonga mumwe hapana saka ndiani ingaite nyika kana kuti chingaichimiro saka Mwari ada kuparadza nyika mai aiwa asida kuparadza nyika Mwari asida kuparadza nyika nzomino asida kuparadza nyika Mwari ari kuparadza zvakashata nevakashata vanoisa zvakashata munyika kuti nyika itonge yakashata iyo nyika isina kushata you understand yes properly get me I'm correct ipapo saka nyaya pamidzima midzimu futi unozvibvuma here kuti zvinhu zvemudzimu zviri midzimu iriko Mwari ino wati chiko dread midzimu inokunzwa simba naMwari nekuti Mwari ka anokontrola midzimu unoziva kuti chii chinonzi kuti mudzimu chii kana Mwari unoziva kuti mudzimu kana Jesu ndosaka ndabata ndosaka ndabvunza kuti zvemudzimu unowirirana nazvo kare chinamata chiti techiti handitokuti Mwari ka saka ndo panozonzi mudzimu isusu wevanhuzoti mudzimu wako hausiri inini mudzimu wangu handiti uramba mudzimu wako wakuda zvaMwari pamwe kunamata kwerumwe rudzi inini chandiri kurambira mudzimu muzoti chii chandorambira mudzimu ndichida Mwari inyaya yekuti ndinotrayamwari wake uri kumuda zvisiri muupenyu ndichiteedzera zvacho zvinodiwa nemudzimu ndinoona mudzimu wacho unozotoleka futi kumberi warohwa futi nevavengi warohwa nevavengi saka chimbotipawo kana 2 examples zezvinhu zvawakatraya muupenyu zvakavhiringidzwa nevavengi zvakavhiringwa nevavengi ini ndakadai so ndakaudzwa kuti mudzimu wako uitire zvaunoda kuti utsvage hama dzako dzedzinza rako wadziona dzokubikira doro dziri hama dzako dzedzinza rako unzwisisa shona unzwisisa ndabva ndadzitsvaga hama dzangu dzedzinza rangu ndikasvika pakuminyuka gumbo ichidzitsvaga pandazodziwana handiti ndazodziwana ka ndabva ndati hevo nyaya iyi ndiyo iri pano iyi hatiitei yanga iri nyaya yemudzimu iwoyo uri kundibata pandiri semwana handiti asina chaanoziva
ndobva ndati mudzimu unode chii pandiri inini semwana mudiki asina chanoziva unode chii bozi inini I think ndinoda kuti ndizive kana uri mudzimu unoda kuti ndizive kagauve unouya nenzira yakanaka sekuti inini nditori mwana nekuti ndikatarisa kumashure kwangu hakuna kana ariko saka kana uchimudzimuka ngaundidzidzise zvakangwara zvinoita kuti ndizive kuti zvisho mudzimu unoda kundichengeta handiti vandati ende futi ngaundiprotect kana ndauda kupinda madangers handiti ende futi ngauratidze assurance yekuti kana ndakuda kuti ndikuda kana kuti mari ndikuda kugadzisa zvikunetsa paropa rangu chaipo chaipo ngaisandinyanyo straight asi ngandishandewo ndibva ndaiwana handiti mari yacho asi ndakasvika pakuti ndakashanda nawo mudzimu handiti for many years ndakashanda nawo ndikati ndidawo mari yacho ndibva ndaiuda asi mari yacho ndaiuda ka handina kutiuda kana ndichaikashanda saka what if iwewe zvawakasiya zvemudzimu izvi kuenda kune zvekwamwari miraudzi handisandapedza kutaura hausati wapedza tikutaura what if kana ukaita futi mamwe mayezi futi akapfuura wakaita uchita zvemudzimu uchita zvekwamwari usina chawawana uchazoita sei apo bachichi guys here we sitting here and I'm very laughing myself. I'm very laughing. I'm laughing all the way. And I want to assure you kuti ngubaba kwanditona veri yadika. Nekwandikuyenda. Nepachosangana paizvinezvi zvadirika. Pese patichikosangana pese ka ndichikosekerera. Wadzisa. Abchaduri chichema futi. Sema chivire mabudhuda pepe padaita zvezvo zvechivanhu chiya chandikutaura nezvachii saka mai manje wangosekerera nyange zvakaoma sei chakuzviome sei pachapfava aiwa hazvichatooma kuti tikuratidze chokwadi ka ndokuratidzei nemapictures zvada kuti uite nezvandiri kutoende chiita hazvisi kutooma asi zvichatopfamisisa ona mwana uyu wanakabata uchechu ndo mwana kwakulast born ina ndakazvara pakupiwa kwandakatyaona mwari kuti mwana wangu ka sekuchema kwaita wasiya izvika izvi miroza pandairarama inirika ndichiita zvechikwana nditika anambobvira neta mwana akadai asi panakataka kupfugama ine mabvangu ndakatasa mabvazuwo ndichiti tso mwari ndichisa kuchizvikwa kutatu so chidei ndakatasa mabvazu ndakabva ndatanga kuona kuti road yakatawaita clear saka chiri kuda pamubvenyu hwangu ka ndimwari charudiwa bozi ngadai chachiri chiwana ndiri dai chakatonipa ansa pese pandakachiitira zvachaida bozi ndakachiitira zvachinoda zvese ndakatoenda kuhama dzangu dzacho ndaenda kuhama dzangu dzachadiri dzadzada kuti ndiuraye saka kuuraire chi hanzi mudzimu ngende pamwana mudiki akadai anozivei ngauye kwandiri munhu mukuru iri dzini baba wacho wese hanzi kakamwana kadiki akadai katoti kanozivei ivi madzimu uda kuremedza mwana akadai mina nditoroya mwana iyeye saka vatakondiroya manje saka iri kuda kuti ndichitaka kuti kikiri navaroifight yaditika ndamurawafight zveshuwa ndamurawafightika abva andotora shamwari dzake 5 abva vaine shamwari dzake aditika vaine shamwari dzake vatiti kikiri vombotitogaododhakisa vandati maiza ndidhakiswa neizvozvoka vandaramba vandambomuka vandavarova vese vari 5 vavaenda anditi vavadzoka futi va50 vadzoka va50 ka vatati ndokurova saka unozaka ndakazoona kuti izvi unopedza 50 years uchiita hondo asi chaunoburitsa hapana chaunoita sei chaunoburitsa hapana nokuti ichi chinozoitika ndechikuti iwe unozorealize after 50 years wachembera macho kuti uno kuti inda kutochembera kainda tochembera ndapera basi asi ndarwa hondo nevanhu vanonge vanhu vanoda kurwa nevanhu asi ndatadza sei chii chaitika apa kuti aiwa handina kuona chii chaisina kuona ndimwari handina kukwanisa kupfugama nguva iripo saka dai ndakapfugama ka mwari aindidaira mwari aripo takasikwa nemwari isusu vanhu handina kuya panapa ndikudona but mwari futi achikusika akakutokukomborera iwewo akakuti kuti iwewo muupenyu hwako nditokupa zvakati mwako makomo saka iwewo pamwe ndiwe akatokodhakwa wega
ukatadza kuona kuti zvandapiwa naMwari ndizvizvi saka ndofana kufamba sususuika ndakadai ndibude ndakadai nekusiro saka inoita Mwari munhu wese wakasika shamwari kutaura naMwari unenge watotaura nemudzimu aiwa jamani Mwari anogona kutaurwa naye directly wakangopfuga mune mafuta azvitwe vaya mudzimu ko Jesu anoti ufureni kwandinzira vanenge nekuti ndiye akafira iwewe pakutadza kwako kwako bosi akafira clear pamberi penyu mese muchiona handiti makatarisa kujesu anoti uyo ari kudziva ita shura rako nhasi ita shura rako da kuti kubvise pachimuti ichi da kuisa pachimuti ichi kurovere ipapapo ibve aiwa zvepamarudzi zviripo handiti asi hatifanire kuzviisa hazvisi zvedu zvekuti tizviporesi kuzviisa apa zvekuzoti totaura marudzi ekuti shangani manamatiro anosiyana asi aiwa namatei Mwari 1 musanamati Mwari wechiidol unonamata Mwari chidhori ichi chakagara unosvika chinokupechi machi saka can you pray for an idol sitting on a certain statute that's bring a thing ndana akunamata idol variko vakawanda rasi hatovaonawo hatovatasa vachifambira vasi pangwe asi kunamata Mwari munhu hasi kurara asiwo majusi uri puwa iwoka usina kana senti utorara hope asi chikunetsa wofuti iwo uri puwa mari chete asi zvinhu zvese hauri safe saka iwo wakaenda uchechi wakaendera uchechi nyaya yemari wakaenda kuchechi nyaya yako ndeipi chechi ndakaendera kutsvaga Mwari ponesi mweya mutsvene unondiponesa pakurwadziwa nekuchema kwanenge chiita zvinondinetsa muupenyu kana ndadzimbidzirwa nezvimwe zvinhu zvakawanda ndoda kubva pazviri zvikundibhohwa ndoda kutora kuchemba kuti zvibve poita voice rinotadza kudairirawo ndobva ndati Mwari ndione voice Mwari ndiane power nditi uyewo bva ndizviti rub off zvova zvabva ndati yes rubbed off ndati Mwari is the greatest. That's right. Jesus Jesus is the greatest. God is the power. Right. Yes. Sisa zva God. Because ini ndikatasaka ndichifamba rumeka chero ndikafamba inini bandakamborarama ndichifamba musango ndega ndichingogara zvezvi zvekuti handina ndarwadziwa nditi ndingoti ndikati pia pandarara nditi pandoti bamba maziso ndotarisa mudenga uziva kuti ndaiona nyeredzi kasingapere inenge ichingomuvha ichikuti ikati yomuvha ichimhanya uku ndiona ichiti chimuvha mudenga nyeredzi idzodzidzi handiti ichimuvha ichimhanya ichiti kwese uku ichikadai ndikamhanya ndikafamba chienda saka kana direction handiti toti ndikufamba ndikuenda direction yekumabvazuva handiti ndongoti ndakama cross neziso rangu ndichiona nyeredzi ichibringa mudenga ichimhanya ichienda kumberi kwangu ndobva ndafamba ndichienda kana side kumadokero ndoona nyeredzi iri kumhanya kunokedza futi kwandikuenda saka zvinonge zvindiratidza kuti chii izvozvo iwe ukazviona kana 5 times kwamutaurire aiwa chivanhu denga nyeredzi iri kumuvha chimhanya chidai hazvitike pachivanhu asizo zvinongoitika pachivanhu aiwa zveti kana Mwari zvezve unoona zita rinonzi Godfrey zita raunonzi Godfrey Mwari ka ngemuri wezvinhu zvese ndiano midzimu yedu yese kai haiendese kune imwe mudzimu wako unoendesa kuna Mwari saka Mwari akazoti izvo kuti imimi zvisakunetsei kuti muchiuda kupa shoko kwandiri kana zvinokunetsei zviyazviya imimi chiregedze kunetseka kuti muchaendesa turi mudzimu mudzimu tozoti uripo hatisirambe izvozvo hatirambe izvozvo tozviziva tino zvatakatochengetwa nazvo kwemakore tiburikidza naMwari achengeta mudzimu futi yacho iyo saka Mwari ndiye akachengeta mudzimu yakatichengeta isusu achengeta mudzimu akazoona kuti mudzimu iri panguva ino nokundwa nokurirwa saka yakurirwa ndini chamira nayo ndobva ndamira ndirini Mwari ndibva ndaburikidza chimirikidzo changu kuti ndini Mwari ndiyakataridza kuti kune mudzimu unoporesa mwana anorwadziwa asi mudzimu unogona kukurirwa naSatani auya
akaposhonga zvake zvaanenge akashonga mumaoko ake achida kukurira mudzimu kuti atore zvipa nzvimbo yaari kuda kurwisa iyi nekuti ari kuvharwa nemudzimu mudzimu ndounochengeta handiti ndounochengeta saka anenge ada kuti upinde kuburikidza nepamudzimu ipapo handiti saka mudzimu acha kuti ndopinda nepake anoona pese pakavharwa obva kuti ndipinde pamudzimu nodii onzaiwa mudzimu saka mira doroka apa doro mudzimu wapa mwamwa zvezvi naimba kubvunza mbunzo iyo unosvikirwa here inini handichatosvikiri wakambosvikirwa ndaimbosvikirwa zvisho wasvikirwa nemudzimu wani ndaisvikirwa nebaba vangu wekutanga wepiri wandainzwa waitaurwa nezvavo wainzi ndewemashavi ekuvhima wanga wane special nyingi here mhuka yawaivhima inini mhuka yandaivhima yandandinayo yanga iripo asi chaiitika ndechikuti ndaigona kunzi kuvhima kwandaita kwaigona kubuda kuburikidza nekufamba kwandichiita mandofamba meme zvandinchiita zvizvi nezvandichitsvaga inini ndomavhimiro andaizoita iwawo ndokuvhima kwaivhima neimafambira makumbo angu aya wasikavhime mhuka waivhimei mai ndaivhima upenyu nezvikonzeresa dambudziko muupenyu hwangu ndozvandaivhima kuti zvii zviri kukonzeresa dambudziko muupenyu hwangu handiti ndokuvhima uku kuvhima kutsvaga kusensa pachirungu anoti sensa kusensa kuti ndikutsvaga chakashata apa chiri papi ipfuta here iri mubhegi umu iri papi ndobata apa iri apa handiti ndokuvhima kwairehwa ikoko saka ndomavhimiro andaita iwawo manje okay saka iwo musha wako ndekupi kwangu chaiko kuchimanimani unomboenda ndisati ndakambokutsika asi kwandakatsika ndikwekwe kwakazopuhwa bhuku baba vangu yakusika baba vangu vakapuhwa bhuku kubhigita vabva kuchimanimani vachivhima handiti kuvhima kwatiri kutaura uku tsvaga upenyu kwati kutaura kuya kwauya futi kwandiri mwana wacho handima kuzoona kwazosvika kwandiri futika asi kuna ndikutaura kuti baba vangu vaivhima futi vakabva kuchimanimani kuenda kunosetela kubhikita nekuda kwekuvhima handiti vachivhima vachitsvaga pane zvakanaka zvinoita kuti vatonhorerwe vazorore namai vepere handiti vakuti ndagarika handiti saka kuvhima kwavaita majikwekweka kwakazoita kuti vagare kubhikita vavaita vasvika ikoko bva vanzi takuita kuti iwe usabhuku nekuda kweunhu hwako hwakanaka nekuti iwe tauna uri kunamata ende futi uri kugara nevamwe zvakanaka bva vanzi sabhuku handiti vanzi sabhuku manje inini mwana wacho ndo pandakazosvikawo ikoko ndasvika ndisanamba kuziva papera makore ichingogara mupenyu hwemudhorobha paita dambudziko rakaitika kumusha kwandaigara kudhorobha kwekwe ndazogara musango musha kwaigara kudhorobha kupi mukambuzuma meme manje muharare ndabva ndazobva muharare me vandanogara mumapurasi nemarusivha akasiyana-siyana ekupi akatendedza harare vandambobuda futi makatendedza harare vandandogara kure neharare yacho vandogara futi kure vasiyana neharare yacho sandabva kure vasiyana neharare kwei vandazobuda handei tata pakuti pamapurasi tabva tatoshanda kwekwe tabuda uchizwaka zvemudzimu tadzoka uku tabva kumapurazi aditi tadzoka uku tabva tazodii yasyazoya mushe wagona kutaurira tabva bhikita paya bhikita ndakagara handiti ndikadzwa kuti kune imwe nyaya iriko yandakasvikira iriko handiti semunhu sekuti tinoda chivanhu handitika chivanhu chakanaka icho hachina kushata tasvika kubhikita tasvika taona pari kutodzi iwe unombozera kuti kunoku kwawasvika uri mambo iwo manje ndine manje ndakubvunzwa manje nevariko kunzi iwe uri mambo unombozera kuti iwe uri mambo ndikaita tizive bcause uri mambo iwo bcause unombozera kuti baba vako iwewe baba vakabara baba vako guva rari papapopo
vangori sabhuku pesa apa asi vakazoshiftwa pakauya show abva vazoendeswa uku saka vaendeswa uku ndokune bhuku ravo saka izvezvi so unofanira kutofambira bhuku rababa vako because sekuziva kwatiri kuita izvezvi bhuku rababa vako riri mumaoko mevatorwa vakati vakachengeta vandati ndikazi ifambira bhuku iroro vandafambira nditi ndikatomboya kuda kuharare ndikadzoka ndikakolekita dzimwe mari ichivhara mbavha yange yakaba imba yababa vangu vandaivhara mari vandati iwe ndipe mari ndinonorapisa gumbo rangu vandipa mari yebva ndanofambira bhuku rere bhigita vandafambira bhuku rere vandapedza anditi vandadzoka kuno kuharare vandati ndasvika pane chikwesi chistage kubhigita vandanzi bhuku rako raraiti wakuzikanwa kuti muridze bhuku rere saka chakudiwa iwo chena unodedzera dare bhuku rako wadedzera dare bhuku rako obva kuti ndini ndatora bhuku rangu ndini temese ndadzoka kuzotora bhuku rangu ndakambe ndiri kudhorobha uko ndakambe paita zvinovhiringidza saka ndakambe chimukati mehondo nebishi saka ndadzoka ndakuona vana vangu muri pana ndo bhuku rangu ndini muridzi waro ndini chipembere ndauya asi kupembera kwangu chati urayo mombe ndauraya mombe nedoro tomwa tobika tatamba tofara tobva ndaziyisana kuti ndini temesai ndadzoka bhuku rangu saka unonzi temesai yes pabhigita apa bhuku rangu book number D45 ya pabhigita pamukore bhuku rangu ronzi temesai saka wo ndo sabhuku ipapo manje nditori sabhuku pamukore ipo pepe ndinodzitemesai irana akabatwa nevanonzi vana mudyanembwa saka vana mudyanembwa apa vakambe vada vatora kundiuraya vachishandisa mishonga yavo yakasimba yeye saka ini ndakazonyanya simba futi nekuchengetwa namwari wangu nevadzimu vangu futi patime yavaimbonge tishandei zvakanaka neni ndisati ndavapandukira chiti ndichakudii ndakuda mwari nekuda kwekuti mamuzondirasa nekuda kutengwa asi vakambotibatsira ndo pahondo yakapedza iyo ikafamba nevadzimu vangu namwari zvese asi vadzimu ndo vakazoti netei nekuti ndakazopedzisa hondo ndana mwari chete vadzimu vakangoaneta vakazenge varohwa zvishuwa nevarohi saka vadzimu vakarohwa nevarohi varohi ndo vanga vawandisa vanga vavangani handi vakatanga vari 5 vazoya vari 25 vazoya 50 vato more than 55 vanga kutosvika kuma 80 vatozobata kusvika kuma 150 uko pekupedzisira kwacho kwakazopera hondo yacho vakatenga vato kuma 250 varoyi aiwe saka patakazoti inini hachadi kurwa hondo nevaroyika vanga vato 250 saka takazoti aiwa at least takasimba asi pakusimba kweduka hatikarambe chingorwa nevaroyi chete toda kungorwa nevaroyi tina mwari hachadi kurwa nevaroyi chete tine mudzimu apa takumboisa mwari apa ndopatakabva tati mwari nde kubvira ipapo atakuvarova ito zvatowedzera double racho tikuvarova zvakaipa patosvika ka tikangosvika padzimba titika terere munzwi tikangosvika padzimba titi tereresei kwenyenzeve idzi tikasvika padzimbo dzese tikangosvika so izvezvi so right now zvatiri tikangosvika tsoka kuti pane muru wesu handiti anoroyaroya so padhuze ipapo kana ari mudhuze kana vari ngari kana 10 kana 100 kana 50 tinotora zvinhu zvavo zvezvi zvavanenge vainazvo zvezvi zvacho zvavanosenzesa zvezvi zvavanenge vachishandisa kuroya ingabere kana nyoka kana zizi kana chidhoma tichitotora neropa redu tichitodhonza ropa redu ramwari riri kunamata kwatita ramwari patinoenda kusuwa redu takunonamata manje kurohwa kwekweya pazimuri pane gadheni redu riripo pepe pagadheni redu rinonzi Joshua tasvika pagadheni redu rinonzi Joshua rere tonamata tiri papo zveshuwa one time buku izvezvi right now titori nenhamba yatitoziva vari kutochema nevakafa nevachiri kutofa vari kutotera izvezvi vakadai ende materi racho vari kufa kunge mutserendeno kunge punonzi ameno chii chaiti zvekuti tidai kuri kunzi ifamily 1 inonzi yekwajonasika yaitopedzera itombofamba kun'anga itombobvunza kuti naisekuru mhuri kedu inonzi jonasi yayinopinda mhepo yakadai iri kufa kudai kufa uku kwekuti unoti kuti kunenge kundengendeke here kufa kwacho saka iwo tandisingazivo iwe jonasi apera kufa uyu jonasi apera kufa afira chasara manje uone chasara pane kahondo kadiki karida kuitika iwe kahondo kadiki iwe nyararise usataurise futi nyararisa bate muromo wako iwe
Onza? Handonyarara. Kachageza zvese ikako. Handizi. Asi hadzinamata. But all right, takati sina kubvunza kuti chechi yaunopinda ndeipi. But manje tinenge tane ruzivo mbichana. Yaika. Ye indopinda inonzi Johanne Masowe wechishanu. Anotungamirirwa naJoshua. Kumabvazuva kwete wekumadokero. Kuda Joshua kumabvazuva. Ndati totungamirirwa naJoshua kumabvazuva kwete wekumadokero. Ko kumadokero ndiani? Imbavha yeye. Akaba zita rinonzi Joshua. Wenyu ndiyo kumabvazuva. Nembavha yekuko kumadokero. Pane vanonzi Joshua ari kubva kumadokero. Saka iwo zviri kwauri manje sehwai iri kufamba nditi iri kutsvaga nditi zvairi kuda kuti uchuze kuti uda Joshua kumadokero here kana kumabvazuva. Avanotaura here kuti inini ndiri wekumabvazuva? Havataure manje. Yes. Vanotaura. Kumabvazuva ari kutaura. Asi kumadokero manje ari kunyepa zvese. Saka anoti chii kana achinyeba? Makambonzwawo anything kunyeba kwawo? Kumabvazuva? Kumadokero ari kutaura achiti iwewe inini ndiri Joshua kumabvazuva. Asi zvandiri Joshua kumabvazuva inini. Kana uchida kuti ronda rako nhasi irinonzi remheziri resiki yakarumwa nayo 2 months ago. Kana kuti ipore nhasi ndoiporesa inini nekamejiki kangu aka. Ukoye ubva tikamejiki kipapa ubva kapotopora pasina chirwere. Kumabvazuva ubva kutaura kuti kasi inini jekiseni rangu iri ndinokubaya apa handiti rinobva rakuporesa ubva tanga kutoona firimu richiitika. Asi kupora kwakoka kunopora futi uchipfugamba futi ukatasa futi kumabvazuva handiti. Asi kunopora ni 2 weeks uyo ubva ati kunopora ni 1 day. Saka iwo maje kumadokera majeka 1 day ndo zvanoita 1 day. Saka apa pane nharo kapachipostora pakaoma pane ari kubvutira mumwe nyembe dzake masimba ari kuita kubvutira pane ari kubvutira Joshua Mwari correct and pana 1 Joshua hapana 2 Joshuas. The other cheat, there's this other TB Joshua from this country, Nigeria. That one is null and void. That doesn't exist. That doesn't exist. That doesn't exist anymore. Anyway. That doesn't exist from 4 corners of the universe. That doesn't exist. Alright. Shandi. Saka apo wataka kupinza vamwe vanhu ana Joshua TB Joshua. Akashande inda. Semanamatira atinoita kunamata kwandakaita inini ka. Semunhu akakadzimbirwa nedumbu. Ini taura from experience. Aiwa isadombo pasi ndozokona mutema. Titeme. Semunhu akakadzimbirwa nedumbu handiti. Ini tichiti tikunyatsoona kuti this is the correct answer and this is the wrong answer. And this you understand? Yeah. Do experience that kushandisa ipapo ne experience natural. You know, the natural mist from above. Yeah. From heaven. That was from heaven. They would you chingonzwa wega from blood system yako chikudza. Inenge chitotaura kuti fake iri kubva apo asi original iyo iri kuenda ichibva enda nokudenga. Alright. Apo wataura TB Joshua ka. Kove munomava. Munovaziya. Yeah, apparently the other person who claims to be Joshua from there. Aiwa, hatitaura ivavo. Kutaura vekucity sports, vanoita city sports. What else about Makandiwas and what? Those Makandiwas and what else? You bet angels and what? Yeah. Yeah, those are fake ones. Achimomira akati tinyatsoitangisa nyaya iyi. Akatumwa naMwari kuzogadzira sahondo yepasi pezuva. Anove ndiye Mutumwa Joshua. According to the Bible history yaMwari ati pasine kudenga. Tazvinzwa izvozvo, but what about Makandiwa and Ebedi? Makandiwa is biased. That one is a thug. It's a thug? Is a witch. Oh. Otherwise, you can say witch or a satanist. Why do you say Makandiwa is a satanist? See, Makandiwa is a satanist because he sucks people's blood. He claims to kuti mwana akaita seuyu anoita nhumbu ne 3 days. Nhumbu yakamboitika 3 days pasi pezuva panapa isusu vabereki vedu vakazvarwa kare kare basa pakaitika shura rakadaro uti mwana akadai so uita nhumbu 3 days kuti nhasi mangwani abva azvara abva mwana kudaro chidhoma ichocho ndo inonzi mishonga kuromba mishonga
minonzi mishonga from idononzi minana yemishonga yesatan satanic, that's satanic man. You can tell zvakaona nechinhu ichochi satani zvake. Saka kumuti satani. Saka indawo kuti makandiwa ni satani. Satani ari kunamata satani uyo haanamati Mwari. Vakaenda kuNigeria kune mumwe munhu anoacheka nyora achivabika achivapa mishonga yekutongi vanouya kuno kuvakuita n'anga asi vanobva vanyepzera kuti mapastors. Vagana nekunigeria uko. Nyika dzakaita kunge Togo dzedzi dziri kumusoro zvakawanda dzatoziya. Zvibatsire zvoita. Saka iwo mamiracles anoita unowirirana nawo. Tiwirirana nawo ndasatani. Paradzi ndezvemuparadzi zvoitwa nemuparadzi. Toda zvinhu zvoitwa nemusiki. Handiti zvakaitwa nemusiki zvinouya nelabor zvinouya nepain. Chinhu chese chakaitwa naMwari chinouya nepain. Achiuye easy sezvinoitwa zvasatani zvokuti makandiwa anoti iwe wabata mukadzi wako nhumbu nhasi 3 days azvara uriti kaguma kakazofasa sei kanga kunzi kangochaya manyoka kakachaya manyoka abva kupi kakazofa sei kakuvigwa uko avo ngasikada kupikitwa futi mapicture kuti vaone kunzi mwana wacho vakutenesa vanhu nemakamera aukati kanati kutenesa munhu nemakamera isusu tisu vanhu vasingatye kamera isusu isitonamata spiritually asitye kamera amutye kamera because kamera haibe munhu haibe chinhu chipa munhu haibe spirit yemunhu haibe zvauntaura haibe hunhu hwako haibe chi asi inongotarisa zviri kutaura munhu ikachinama pasaiti ati inonama saka Mwari ari kunamatwa panguva inoyi zvatoziva isusu sevanhu vari kunamata munyika tikuchema sevana kuchema tikuudzwa zvikurwadza mumiri medu nemunyika medu zvikuti nyeveredza zvikuti bata zvikuti mbochoorongora tikuchema tiri pana Joshua ari kubva pamazuva saka takakutaura kuti hande kwamakandiwa unoramba handidi andogona kubvuma kuenda because tichitontora zvinhu kana chiti tichitontora zvinhu goti tichitontora nyoka dzake chidhoma chake zizi rake zvinopiswa zvosvava isu toda kuti nyika irarame iri free from zizi kana chidhoma chemunhu anoti anosaka blood remumwe munhu kuti aite mari iyi isu toda kungorarama tiri munyika iri free from chidhoma chinosaka blood remunhu kuti mumwe munhu ararame nekuda kwechidhoma ichocho atotora pane kaspiritual kari matiri kanongotora zvinhu zvichingoenda noutsvau zvingotora zvichingoutsvau iwo ukazotarisa nokunamata kwandoita inini makandiwa akatotorerwa zvinhu zvake vachiva nesimba racho akatotorerwa sekutaura kwatitoita asi tikutaura chirungu makandiwa hasisina chinhu manzwisa makandiwa kingdom bank iriya tikatarisa kingdom bank takambodzwa futi pakaita kanyaya yekuti raparara bhinu zvakuitika mari hamuna mari imari inenge mari hamuna mari ndechisatanisi mishonga uri mune muchoronge mari handiti zvimapepa zvakaiswa zvemishonga Kingdom Bank see God nemaziso ako ari clear handiti but chitoripo chipepa chocho chine mari pane mari yakatumirwa naObama wanzwa from states Obama chaichai akatumira mari $700 million kunani muno muZimbabwe government of Zimbabwe wanzwa yana kutamira mari plus yeah kule naipopedza zvinhu zvikuiti ndiana akatambira mari yangotamirwa munyika munomu handiti inenge yatambirwa iyo takati ndise Obama cheche akatomaka mutumwa kuchechi kwedu zvatinounzwa paspiritually according to spiritual revelations kwete revelations yekunyama peda apa pakufamba zvakafanira kuti kudetsa newspaper pakunyora munewspaper aiwa but it's not spiritual report and because it has nai goti ukagona kudifferentiata zvinhu tu here kuti between spiritual report neimwe report yeserious spiritual unoti chi report yeserious spiritual inonzi chi ameno kayo
ripoti pane imwe ripoti isiri spiritual nditi yepanyama dzedu nemaziso physical report handiti saka iyi inonzi spiritual report yatakanzwa isusu kuchechi ichinzi Obama handiti akatumira 700 million muZimbabwe government pane zvinosaineranwa gore rino riro tinongonzwa kuti gore rino iriro hatitoziva kuti asi pakati apa nechepakati yatumirwa mari iyi handitika yatumirwa ani government yatumirwa hurumende mari handitika yakatumirwa iri 700 million US dollars pane assignment yamanga asainirana asi pamari iyi manje pane 350 million yanga iri genuine kuzita 350 million yanga iri fake yechisatanism yanga iri chisatanism mukati saka mari iyi kai yakabva yabatwa manje chi namutumwa Joshua sekutumwa kwakaitwa mukati menyika ine Zimbabwe kuti asunungure vana vari kuchema nezvikuchema mhino vari kuchema vakaonekwa naMwari and right vana kuchema vakava Joshua bvatora mari yapapisa 350 million yechisatanism. Mutumwa Joshua mari yakaiwanira kuri akaibata handiti mweya nemweya wakaibata pamwe spiritual ya abva aipisa handiti abva audza Usher wekuAmerica akati yoka watumira mari kunokwiro asi mari yawatumira imwe yacho ndatora ndapisa unza imwe yacho corrective futi saka audzwawo izvozvo handiti abva ati wakatioma ngeiwewo iwe utoiti tikadzozviona seizvozvo chikundakufira kutore chite masheti tira masheti zvikanzi wapfira kare zvikanzi ndakapfira kudhara inini pandakapfira pachigaro inini ndakapfira ndichitozviita chitumira mari ikoko iyoyo ichisatanism isikabatwa iyoyo ibata sei twari wamira sei chimiro chako zvikanzi aiwa kuda chimiro changu ichi abva anyatsoratidzwa ndidzi Obama yeyo naJoshua wekuno Zimbabwe mabhazuva akatumwa akataura kuti right ndini ini kana une nharo uyu moto uri panapa ndokupisa iwewo kana une nharo ndokupisa nemoto achitaurira Obama manje ndokubhena zvikanzi iwewo ndatokutya zvicho because kutopira moto kabva wakamira zvikanzi pari kupira moto kapa zvikanzi uyomira ipapo abva Obama ada kuti udai sogumba bvatsva handiti abva atsva abva ita twix asikafamba Obama manje isu taudzwa nespiritual report right akati twix asikafambe abva azofamba afamba pepe abva aregererwa zvikanzi yoka unza mari yakanaka iye yakuita peace asi kuzida kunoku izvozvo tada kutozvipedza kunoku totopedza zvinhu zvakafanira izvozvo zvemhando tonotorova kana vanhu vacho vakafanira ivavo kana kunoku titokurova futi kunoku hatitomisi kunoku titorova zvakaipa aitodedzera kuti kunoku titorova zvakaipa atitombomira tikuita kugeza kupisa tsvina muroni urasa maramba kuti hatiri varara kuisa zvenemadota iwe unoza vakati kutamba zvikanzi zvikanomboma ndabvuma akabvuma unoza akabvuma anga chii changa chaitika paakanyatsobvuma akatumira imwe genuine $350 million abaitumira manje million 350 million ati zvikanzi ndabvuma muri baba asi takanzwa zviduku nespirit ichitaura ikataura ikati last Sunday mai manje ikataura ikati iwo Joshua iweyo aiudzwa manje Joshua kumabhazuva achiudzwa manje mutumwa achiudzwa nemweya vaibata zvakaipa vakakeptwa naJoshua vari under Joshua vakakeptwa vaiva nditi wakataura ukati unombozereyo Joshua kuti mamakirwo akaitwa naObama uri kuaziya unomboziva kuti Obama zvaari kufunga pamusoro pakoyo zvikanzi naJoshua abva kuti akauseka zvake achitofamba zvake ground achoseka zvake Joshua achitotenderera uri vanhu vakati utotori wakamakwa stereki kana Joshua ko vakamaka ini ndikangodai so chete kungotaridza pasi apa chete kudai inosheka sheka chichinosheka iye ani America iye Obama Joshua angotarisa pasi akanongedza pfuti yake pasi kudai
America inoshika uyo Eh. zvakashata pamusoro peuyu ka anobva atanga kutongobvunda kutorwara kana kutotanga kutochaya manyoka kutorwara ayaya totanga kuti mhai kutoireti nawe machoka kutoomera pachemba ipapo utodzodza kusina bhama kusina watoini waenda hakuna mangona makutotaura nezvesitori ndozviri kutouya hakuna chiri kuposeka pasi pano mweya wakatsamwa rababa varudeka wakatsamwa ati kunye pangu indi kunamata varume indi kunamata ndakasiya zvangu zvechivanhu ndakasiya ndaunoti ndatambura nazvo musango ndagara mapako ndakapinda mapako nemapako asikaperi ndakapinda ndikarara mapako nemusango nemugomo nepapi nepabani nepapi zvapo asi ndakati ndatenga pamudzimu ndasarenda ndakuda Mwari saka isusu tofanira kutanga kunamata anamata varume because nyika yedu inoida Mwari iriyona Mwari ari kuida anditi zvada nyika ineyi Mwari ari kuti vana vangu ka dai manamati maziva kuti inini ndokuchengetai zvakadii ndokudai zvakadii ndokukomborerei zvakadii ndokuropafadzai zvakadii ndikokupai zvinengei upfumi mamunochema munozoswera mazadza makangogara pasaidi apo muchingomwa chete mukanga neuchi muchingomwa kuswera musikapedzi kamutsve kuti timozvimura pabva papi saka kuno kune uchi nemukaka wazere hatiupedzi pane pamwe patakatiudzwa nemweya mutsvene kuti iwowe ende umweya hausi mweya tsvina iwe mweya mutsvene wakatitaurira isusu ukationamata Mwari anditi kupfeka kwakaita musikana avatomona anodhonzwa akapfeka anoswera anzi bvisa chii chese chendondouraro anorohwa pane madzinza acho ndabasa iroro vari kuchechi kwangu ndati kana muchida kana hwani wenyuka ndingoenda naye hwani wenyu anongoya achiudza vamota ndaona kunonamata Mwari kumabhazovo kunonamatwa Mwari ari kuuya ende ari kuuya zvishwa hazi kuseka ari kuchaira ari kuda unoti kukreta anini yake yakaudza inonzi D97 yainzi D47 pekutanga bulldozer iri kuita kugesa mira ndikuradzi mira aiwa ndakangonyora chete ndakanyora mira tarisa yakatsuka moto zvisikaite pese painofamba vanenge vachibvira moto so hapana chakanaka hapabude shisini ipapo hapasi kudewa munhu akabata nyama yemunhu mumaoko unotsva ukafira mahara ipapo maibui saka takarekedza kuenda uchechi chii chaitika kwatiri aiwa chinozoitika ndechekutika imunozosangana nemahwekwe manje ekuparadza kwakasatani mukasapfugamira Mwari manje muchiita kuonai baba handiti munogona kuzoparadzwa nemahwekwe asatani ekuparadzwa kwasatani kwekwe exactly waiona aisitombomire kutokuchafula ichienda ende munyika munosara muri silent muri zii varume namatai mudzimba Mwari ari kutokuya zvaenda ka zvaenda ka imweya ungobate wambobata mweya ungogona kuziva kubata kuti tsi kana mweya utsina wakambobata kuona atotozongoona chanzi pfuwa pacharohwa pachadziya ndopona zochiona mweya ukabata iwe nyika inobva yakaidiwa naMwari Mwari akadzama ndachema neZimbabwe razara akamira so achichema musodzi kucherera so akatarisa nyika inoyi akati chii chiri kuitika munyika iyi baba zvikanzi ai watarisa uone zviri apa tarisa apa chete apa vanhu vari kuchema une murakatira usiku wekutamba nawo after 2 days dzinoita kunge gore 2 days boys dzangu tokutaura isoka wedhiri totaura nhasika tozozvitaura rimwe day after mutaura kuti akomana nhasi zvedu taponaka nhasi makusenanaika asi zvakaitika nezviro zvazvakaoma kozi chiri kuuya Mwari akadzama akuti aiwa hamungadaroka munyika mungaita seiko nyika ingave nyika ikaita sei zvoda inini vana vanenge vana chai vanotarisika kuti vanava vanenge kuti vanava kuti vana vanenge mufananidzo ko vasikana vanopfeka matrauza vacharohwa ndovaya vachazotorwa vachirepwa panguva inoparadzwa zvakaipa vanenge vakurepwa manje vanenge vakurepana nevakashata vacho zvobva zvangofa zvese ipapo one time pachasara pai vanhu vari innocent vanotya Mwari komatsotsi matsotsi aya vanoonekwa vane nzara ka
kuda kwafaruka ati vatsotsi anokonzeswa nafaro faro faro atotambudza vanhu faro ndiyakonzesa vatsotsi saka vatsotsi anzese ngabude mujeri ana mhosva kaenda notamba uku faro pisa moto mabhaura faro spirit ako muash ari kutsva this time and it's going to be cleaned out finished totally until December this country is silent. Ko vanoenda kudhanzi wese ngapfuka mana mati Mwari ko vanoenda kundisa machinda mukana mata zvishonzo kuti finally vozi nyere dziri mudenga maisi kutomboita zvikutombosika panyika musoro penyika ineyi vozi nyika ineyi yakatariswa nedenga zvisingaiti nyika ipiyo iZimbabwe kuti zvityise denga rese aiwa Mwari ari kutoti chii chabhonyanyonetsa kanyika ikakazvo chingletadzika kugadzirisika akati ndotombozvipedza kandirini muridzi musika wamuridzi wevanhu vacho ndotombopedza kandirini akutopedza ega uzvimanija sei ai nditombonamata ini ndirumba mangu ndokonamata nemhuri yangu ndicheketa vana vangu kutesa mhuri yangu ndibvunza kuti uri kuzvimanija sei kuti uri kunamata uchidhakwa futi ayayo kudhakwa handisi kutuka munhu ka kudhakwa handisi kuisa munhu chironda ka asi dai ndadhakwa ndichiita munhu chironda zvinodiwa here kuputa mbanje kuputa mbanje kwakashata kuti Mwari anoti saka uchanotsva nyama yako uchatsvaka handizotsvi kuenda chinozoita kuti ndisikazotsvi ndechekuti Mwari anozotasa kuti ndine chitadzo here chimwe chinomugumbura iye saka agumburwe nembanje agumburwe kusvikira andipisi svipisa miri wake agumburwe akupise handipisi mbanje aipisiro munhu ndokuti dai andipisa kana kudare kwake kwaJoshua kumabvazuka dai ndakatora bhakari nokuti kune vamwe ndakatoona akarambwa iko kwakapanishwa akatofa izvizvi iwo nembanje dzako aiwa toda ngoziva kuti mbanje hadzina kuipa hadzidiwo uku manje kupiko ikoku uchiti wako musi wakuiti ukuenda kuchechi ikoko kunonamata waputa mbama kobuda uchinda kuenda uku unonorohwa uku unofa munhu unorohwa pane shamu inokurova inobva ikoko yekuti wabva ikoko hauchibati ichi uchienda ikoko unochibata uchizoti kutambira kune vamwe wako chete muri kumudzimba imomo majeriko kunoti majeriko muri kumajeriko ikoko mubata zvinhu zvenyu izvozvo asi wakunaka kukoko kwamabvazuva otoenda usina uchochibata usambobvira chimboenda uchichibhemaka saka ko vanoenda kudhanzi vanotsva futi aiwa vanoenda kudhanzi havatsvi kana vachinamata vasingatuke Mwari Mwari akatsamwira vanhu vanomutuka handimunzisa munyika munomu ari kutaura here kuti hanzi makaramba here kuti nyika ineyi inzi ndeyemweya handi vanhu vakati ehe hatidi kuti nyika ineyi ite yemweya nekuti toda kuti ite yenyama pakuti toda kungotungwa nemunhu anopfeka sutu Mwari akati inini ndoda kuti nyika ineyi ite inotungwa nemunhu wegemenzi imimi mubva mati zvakamboitika kupi izvozvo kuti nyika ineyi ite kutungwa nemunhu anopfeka gemenzi tajera sutu netai tione gemenzi Mwari abva ati mandiramba nhasi abva atsamwa abva ati ndakutumira varume 12 vakurovei pasipa abva atovatuma Samsoni nani naBenjamin kuna Benjamin kuna Samsoni kuna varume vacho akawanda saka ari kutonga kupfeka sutu ndiani ndiani ari kutonga akapfeka sutu vakawanda saka wegemenzi anofanira kutonga ndeupi aiwa mweya saka gemenzi acho inopfeka sei pamweya gemenzi ka handidijira rinonzi gemenzi gown riri kuti rakapfeka chichena chakaita chichena chakashongo chakabva pamucheka muchena chosonwa chakaita kunge hembe yakaita kunge tingati mapfekero akamboita kunge maindia vaipfeka kunge madrasa handiti wobva waita iri rewhite manje ndononzi gemenzi remupostori anoteerera zvikuda mweya waMwari bozi Mwari ane zvaatsamwira pamusoro penyika yeZimbabwe ati izvo manyanya tanyanya kuita sei misikanzwa ameno zvamuri kuita munyika imomo tingodza vana ri kuchema hatingodza vana ri kuchema nekufa kwevana misikanzwa yakaita pange sei kuuraya vana pamhene vanhu vari kuuraya vanhu vari kuchema hanzi kuri kuonekwa vanhu vari kuchema Mwari ari kutaura kuti iye handina chimwe chandiri kuona munyika ndiri kuona vana vari kuchema handitika
saka ukanzwa shoko iroro richibva kudenga handiti kuti Mwari ari kutaura kuti ndiri kunzwa vana vari kuchema saka ndoda musununguri vatuma mutumwa Joshua ari pamapazuva padhamafosi anotomira mushi Joshua anomira mushi anotomira mushi komanje akabatwa nevakomana nemasutu nematayi anoita sei vakomana nemasutu nematayi vakauya ikoko vakati vakatotisa vega makavarohwa vanorohwa vakatisa zvakaitika ndezvokuti vamwe vacho vakabuditsa pfuti dzavo zvakanaka-naka vauya nemazimota avo maityisa so vanga vakapfita mazimota eblack but vakabuda so vakapfeka mazigrazi eityisa vanongedza pfuti dzavo so vadzabuda mvura pamberi paJoshua takaungana pasowe manzwa dzabuda mvura pfuti dzavo abva vataurira musiwo tichiteerera nenzeve dzeisusu but tatitoripo so abva ataura akati pfuti dzenyidzi ende munorovesa mombe kwete inini oziva mauda kutsvaka zvimwe zvinhu zvamusingakwanisi kupedza vamwe vacho bva vapedzera vakutaura kuti ndibvisei bhutsu dzangu dzakupisa tsoka dzangu dzakutsva ndikutsva nemoto handikutoziva kuti moto watobva kupi vari kutsva chete iyo nemasutu avo anga akapfeka camouflage takabvisa jomba achirasira uko achitsva nemoto matsoka ake takatogara pasowe ndakazviona godi nemazisangu 2 aya ndiri pasowe ndini mumwe mwana wevamwe vana vanochema ndiri pasowe ipapo handiti saka pachiitika inonzi munana chii minana mashiripiti anenge imwe yetsvina ndo inonzi minana saka kozoita imwe minana yakabva ichiitwa naMwari yakaitwa naJesu kudhara iyaiya kare achapefoma mamiracles ake handiti achatumwa achiratidza kuti auya ndo yaakaita iwawa handiti saka iwo akaita iwawa handiti pane vakazotora iwa mamiracles ake akaita vakatora mishonga nemishonga nemimwe vakabva vasitangisa bva vati takuita minana yamwe vabva vatora Jesu vhesi yaJesu Kristu bhaibheri vavaisa apa vakati tiri kunamata nemuzita raJesu vachinyepa manje apa vasikatozikanwa mubhuku raMwari saka ndowana makandiwa makandiwa tori mubhuku racho naHubert Angel vari mubhuku macho vari kutotsva vaiva hakuna chinhu nemumwe wacho anonzi Mrs. Mildred Ministries yeparuhwa paZimbabwe ari kutsva uyo Mrs. Mildred already is being punished ari kutsva moto takagara chimura chitombaura tovaona tovaona tiri kuchechi kutogara chiudzwa toratidzwa kuti uya